vakomana nyika inonzi Zambia inotongwa under the rule yemukomana anonzi akaenda Hichilema ine nharo yauya ikanyadzisa the United Nations aiwa ikanyasa kuikumura ikanyasa kuiexposa kuti vakomanaka musashanda neinformation iri biased. Sanopenda mashoko anomuda achitogwa panapa noti wasubscribe like or turn on the bell icon. Nyika yese inoziva kuti aiwa musi wa 29 August UN yakabudisa statement ichiti aiwa nyika yeZambia vanofanira kumira human rights violations. Muzuva ranhasi tinoona kuti aiwa vakomana ava vanoreplya vachitaura mashoko ekuti the government of the Republic of Zambia takes note of the statement issued by the United Nations Special Rapporteurs of the Human Rights Council expressing concern about the alleged infringements of fundamental freedom in Zambia. While we appreciate the role of the UNHRC in monitoring and upholding human rights globally, we must express our deep concern and disappointment regarding the inaccuracies and misrepresentations contained in the report. First and foremost, the assertion that members of the clergy have been arrested under this administration is not only misleading but also alarming, especially coming from a body such as the UNHRC, because it is completely false. The government of Zambia under the UPND has no record of any such arrest, and we are perplexed as to the source of this erroneous information. Zambia has always upheld the freedom of religion and expressed any claims to the contrary are baseless. Ndo mashoko atinoona kuti aiwa Zambia yauya nenharo kati vakomanaka zvamuri kuuya muchipublicize manyepo amene masources enyu muri kumaona kuti ari misleading anoratidza kuti ari kuburitsa information yenhema. Vari kuuya vachiti aiwa tinorespekta body renyu reUN but kana makuita zvinhu zvakadai so munoluza credibility. Tudze mafukiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichoona aiwa akaenda Hichilema achigumbuka. Pina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.